If we ever needed the Lord before, Lord, we sure do need Him now. Oh, sure do need Him now, my Lord. I said we sure do need Him now. Oh, glory, if we ever needed the Lord before, Lord, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. We need Him in the morning, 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 need Him in the night, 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 my Lord. We need Him at the noonday, need Him at the noonday, need Him at the noonday, need Him at the noonday when the sun is shining bright. If we ever needed the Lord before, Lord, we sure do need Him now. Oh, sure do need Him now. My Lord, I said we sure do need Him now. Oh, glory, if we ever needed the Lord before, Lord, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. Need Him when we're burdened, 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 need Him when we're sad, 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 my Lord. We need Him when we're happy, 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 and when our hearts are glad. If we ever needed the Lord before, Lord, we sure do need Him now. Oh, sure do need Him now. My Lord, I said we sure do need Him now. Oh, glory, if we ever needed the Lord before, Lord, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichiimba kuti muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva the wise man from the east. Tisatapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire mufundisi coach Pastor Ngwaru vativhurire nemunamato. Matei. Baba muri kudenga tinokutendai nechipo chaMwari anonzi imi. Tikokutendai nedare rino nevateereri. Mwari, ungwaru hwenyu ngahwo hwedu kuti vanoteerera vagokwanisa kumaneja mhuri dzavo neupenyu hwavo zvakanaka. Tinokutendai kuti muchaona dare irori nhasi. Musara Jesu namata. Amen and amen. Amen. Munhu watogwa. Nasi shumba dziripo tongoti shumba. Gatangire panhasi kubva kuna coach mukwazise wateereri yangu yenyu. Yes. Toda kutenda chaizvo imi wateereri newatariri. Ini ndoitwa coach Ngwaru. Tinobetserana mukati mehupenyu mune zvinenge zvichinetsa. After broadcasting like this, you can get us ko inbox. Mwari akukomborerei apo munoteerera nyaya nhasi. Mufaro wangu kusangana nemi zvakare pachirongwa chenyu chepadare, chirongwa chamunofarira. Zita rangu ndoitwa Pastor Obet Mudzengi, mufundisi musangano rema Seventh Day Adventist. Ndinobva kuShurugwi, ndiri muIrashumba, ndini murambwi, munhu watogwa, chikara, varidzi vesango. Tinoda kuti uyu mutupo unochidzidzira vanhu vanhu vanovhunduka. Regai tiende pana Homba. Ndira kukwasai wateereri.
ini ndinonzi Charles N Makombe, ndinopindira paThe Grand Church, ndiri weHumba Mubarwe Nyanguru, tendera vanhu Chirima nemuromo, Mapadza, waranda wangu wese wari panapa, murwa nenyuchi. Mukatitanga tinongorowa nenyuchi chinyararire, nongoona dzakangozara kumeso uku. So ndinoda kukwazisa vose vanondiziva, vanombosangana neni, vamwe takasangana navo sabata rapfuura. Ndiri kukukwazisai padare rino nhasi, Mwari akukomborerei, akutungamirirei. Powerful. Makadeni waterere, zita rangu ndoitwa Tsikada Gardner Muyeranyati, muzukuru wachipunza region 42, parusape mutunga gore pamaoresa paseri paya ndo patiri. Nyika yakakomborerwa, nyika inorimwa tsenza kunonaya kune maguta. Toda kukwazisai mose vanobva kunyika iyoyo yekwarusape, vana Nyati, vana Moyo, ari kwana Moyo ka iko kwarusape uko. Mwari akuitire zvakanaka. Kune hama dzangu dzandosangana nadzo, mumwe akandimisa anonzi Wamutodzaniswa, ndikavati ndotowakwazisa. Mwari akuitire zvakanaka. Powerful. Ndoda kukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini ndinoitwa Mupunga Ernest, ndiri muyera moyo, ndiri Gono, ndinobva kuBhikita. Ndoda kukwazisa hama dzangu dzose dzekuBhikita, especially nguva inoyi kwakunaya koine masvuku. Farai mese pamunenge muchitarisa chirongwa. Vamwe ndavakandifonera vari kusangano rekwanyika vachiti chirongwa chepadare chinotisimudzira, chinotikomborera. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much. Ndinoitwa Gospel Mudoni, ndopindira pa Mandara Church, ndiri Samaita, zvakare ndiri Samsung. Toda kungotaura nhasi kuana Samaita vese vari kunze kwenyika vasiri muZimbabwe. Zvichaita chete, zviri kutofamba. Mwari vakuchengetedzei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen. Nhasi musoro wedu wenyaya wakati omei, asi tichati dzidzei. Musoro wedu wenyaya uri kutiwo Mukoma akavhura Hombe. Ndo nyaya yatinayo nhasi. Mukoma wakavhura Hombe. Ndo nyaya iripo. Saka regai tikumbire Nyati mutiverengere nyaya yedu iri kubva kuTokyo. Yeah. Inyaya iri kunyorwa nemunhu anoona padare. Zvikurusa anomhoresa vadare vari pano. Wese anotanga naHumba Makombe, ane zvakawanda zvanotaura pamusoro paHumba Makombe, Chirima nemuromo, Mapadza akapa varanda. Nyati wamhoreswa zvakare, iye muzukuru kwachipunza, ndiye anotaura, anobva kunyika nyoro panorimwa tsenza. Ngwaru Shumba Nyamuziyo marangarirwa, muzukuru anooreka, hanzi wajaba. Mpunga Gono, wasina pakaminama, vari weBhikita. Marangarirwa. Shumba Chikara, mataurwa zvakare, munhu watogwa, hanzi munhu watorwa. Munhu watogwa uyu. Waridzi wesango. Madyira hatinawo nhasi Gumbo. Varangarirwa zvakachitwa nedzevamwe. Umana? Mbudzi ndedzevaranda. Nasamaita marangarirwa zvakarapa. Kwanza hanzi wane mitupo inongoshanduka kana vaenda kumhiri kwemakungwa ana Samsung. Saka anonyora nyaya yake achiti hanzi my story goes like this. Wedwend ini ndawe murume mukuru ane mhuri yake. Ndine mukoma wangu akavhura Hombe chaiyo. Mukoma wangu akamitisa mudzimai weneighbor yedu kumusha kwedu more than 30 years ago. Hapana kaziva tsoro iyi. Ini ndakatoiziva last month. Ndobva ndatsvaka picture yemwana aitaurwa. Ndakaona akafanana nemwana nemukoma wangu. Pandakapa maiguru picture iyi, vakatumidzira kune mumwe mwana wavo, akataura zita remukoma wake, achifunga kuti ndiye mukoma wake asi asiri iye. Zviri kuratidzika kuti mwana uyu indeed mwana wemukoma wangu. Pane nyaya yangu nedambudziko rangu nderekuti tingaita sei kuti mwana uyu azive wedzinza rake panguva ino yahaasi kuziva. Mai vake vanobvuma kuti ndo zvakaitika kuti vakapatiswa pamiri nemunhu vakanga vari kugara naye anova mukoma wangu. The husband wawaigara naye wangu akaroorwa naye is normal.
saka ndandoda kuti ndizive kuti tingaita sei. Ndandokumbirawo kuti pakutaura kwenyu Humba wandibatsiro but vasinganditukire mukoma wangu kuti ibenzi nekuti ndozwangu kuti akakanganisa uyezve monditsvakirawo mashoko akanaka ekuti tingabatsira sei mai wemwana uyu nemwana uyu kuti vagone kugadzisa chokwadi ichi chisati chazikana. Saka ndo nyaya iripo nhasi tichabata makasiyana-siyana mukutsanangura. Regai timbonzwa mubhaibheri kuna akambovhura Hombe here. David akamboivhura. Vhesi riri kuti kudini Doko? Tinotenda tichaverenga pano apa kuna Matthew chapter 18 kubva pavhesi ya 15. Shoko raMwari rinoti pano apa, moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him alone. If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. Verse 16. But if he will not hear thee, then take with thee 1 or 2 more, that in the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established. Verse 17. And if ye shall neglect to hear them, tell it unto the church. But if ye neglect to hear the church, let him be unto thee as an heathen, a man, and a publican. All right. Thank you so much. Pakaoma regai tinzwe na coach Ngwaru. Madhi ataurwa. Tell thee unto thee. Unto thee. Maybe mongotsanangura that scripture in line nezvatoda kudiscussa muzora nhasi. Aiwa tinotenda ningirikini munhu watogwa nekutoerengera tsamba irori. Wadiwa wateereri, eyo muchaona kuti bhaibheri eyo ibumbiro renjere ende rinotibetsera pakutamba nyaya. Ukaona uri mudare ende uri mukuru mudzinza rekwenyu, gara pedyo nebhaibheri. Ndosaka kana kukoti bhaibheri rinenge ririko. Panapa tiri kuzwa kunzi panapa kana paine nyaya yaitika, let the process yekutamba nyaya iyi ngai preserve dignity yevanhu. Haikona kuita zvekufuta wanhu kana kumhanyira kundoshambadza nyaya muridzi wenyaya asati aiziva. Saka kana paine akanganisa riri kutiro, iwewe wakanganisirwa kana kuti unoziva kuti pakanganiswa ndipapa, enda undotaura nenyakukanganisa muri wairi mopangidzana. Hanzi mukuita ikokoko unogona kubetsera munhu akanganisa and restore relationships zvakanaka. Asi kana paita makakatanwa pakaita nharo, which sometimes vanhu vanoda kuramba nyaya, kana paine vanoziva nyaya iyi, unogona kutsvaga mamwe mawitness anobatsira kuisa udzamu pahurukuro iyoyi. Kana zvaramba, the audience inoramba ichikura until tasvika pekuti nyaya ngaidini ngaipedziswe. Ndichiona hangu inini nyaya yataunzirwa panapa nemunyori iri kuedza kuda inogona kuplagiwa ikafita zvakanaka muna Matthew chapter 18. Zvaida kuti eyo munun'una anyora tsamba, iwe nyakunyora tsamba iyi, mukoma vari kuziva here? Makambotaura namukoma here musati maenda kwese kwamakaendawo? Saka ndo pane hurukuro yedu ipapapa kuti alright, mukoma akazuwa Hombe, ima hamuna kuzozviwo here yakanyanyisa kukura kudarika ipapo, the way you are handling this case. Regai kunzwa dare rinoti kudi. Thank you so much coach nekutaura kwamaita. Regai tidzokere futi pana munhu watogwa on the issue yekutaura nyaya nekuonesana nekuregererana. Tinotenda. Vhesi iri kuna Matthew chapter 18 iri kuti ma-problems anofanira kusolviwa at the lowest possible point. I agree. Asati aescalate kuinda kuvanhu vakawanda. Saka zviri kunzi panapa kana makanganisirana muri vaviri,
iyi ndakuhama yako yakukanganisira, mutaurirane, mukapedzerana ngazviperere ipapo. But kana mukasanzwisisana, chitora vaviri moita pamwe vatatu, munozama kutaura nehama yenyu. Mukataura mukanzwisisana, yapera nyaya haichafaniri kuinda kune vamwe vanhu. Asi ikasapera, zonzi pano apa chiitorai to the next level, ichiinda pamwe palevel yechechi. Ende kana yasvika palevel yechechi, chechi ikataura nemunhu akainzwisisa zvakanaka, but akasanzwisisa zvakare, zonzi go further, chitorai munhu semuhedheni. But kana zvinzi mutorei semuhedheni, hazvirevi kuti murashei, hana basa. Nekuti Jesu paakauya pane rino pasi, wakatovinga mahedheni. Kureva kuti kana abehave somuhedheni, kana kuri kutoti mucharonga evangelistic effort yekuzama kumuwina back, itai everything that you can. Mukaverenga pamavhesi ari pamusoro zvishoma, pane parable the lost sheep. Panonzi panapa mufudzi akarasa hwai 1, iye ane 100, ndokusiya 99 kunotsvaga 1 iya. Saka kana munhu 1 akanoita muhidden, pari kunzi panapa itombosiyai 99 vakanaka, mufokasi kuno uyo warashika. Then mukaverenga pamavhesi ari pazasi, inobva yati, where 2 or 3 are gathered in my name, I am there also. Zviri kunzi panapa pane ma-efforts reconciliation, pane vanhu vaviri vatatu, Mwari vanoti ndo nzvimbo dzandinoda kushanyira, ndo pandinogara pano pakadero. Rega tuye pana Humba. Humba, nyaya yedu yatanga paverengwa naNyati. Iri kungotanga ichiti uyu ndofunga uyu muning'ina woza ari kuti Mukoma. Ndizvoka. Saka zviri kureva kuti muning'ina paari kunyora ari kuti ndandichitozviraramirawo. Chitoitawo upenyu hwangu, nditoriwo murima. Asi from nowhere mukoma wangu akavhura Hombe yandanga ndisingatozivi. Ndimi vatana makambosangana nenyaya dzakadai dzevanhu varume vari kuvhura Hombe, vari kuparamura? Yapano mwana atobutaura kuti David akaparamurawo Hombe mubhaibheri. Nawo nemudzimai Oria. Remember that? Yeah. Ndio zvakada kungofanana pana. Right. So ndinoda kutaura kuvateereri wakateerera, nyaya iyi haisiri dikiba iHombe. Asi ini ndinobva kumaungwe, rinonzi gomba rume harina mwana. Mazvinzwa? Gomba rume harina chinhu, harina mwana. Now uyu muning'ina uyu akaona waanofungidzira kuti mwana wababa womukoma wake. Akanzwa pekutanga. Ndo kufungidzira. Saka chandingakumbire usati waenda anywhere, dare rino rinoda kuedza kukupa zano. Asi hono ini ndiri kutaura saHumba kuti chitora mumaiguru ava zvawati wanoziva, wotora mukoma wako mogara pasi musati mataura nemwana, ndo zvinoda kufunga. Ndoti mwana uyu akura ane over 30 years. Mogara pasi mobvumirana kuti shuwa baba mukoma wako wena mai avo wakarara wese. Mai wobvuma kuti petakasangana ndakaita nhumbu isingazikanwi neuyu murume wake nyakufa, neither neuyu ari kunzi baba wacho. Mobvumirana, kana mabvumirana, then you can take from there. I think that richatora from there. Nyati. Maverengera ndaita nyaya iyi iri kuita sekuti, correct me if my facts are not correctly placed. There is a family iri kugara kwairi kugara mumusha A. I don't know how many kids they have in that family. Then someone ari kubva from musha D
knows something about what's happening mumusha A and wants to then correct my issues at musha A because of a truth that is now discovered. Yeah. I mean, okay, if I'm correct there. Because we are kuti mukoma wangu handiti ndiye akaparamura mumusha meava handizvo here. But mumusha meava hamuna problem. So far havasi kuzwa kuti pane problem, wakagara magariro awakaita nda okay. Shamavo Uyu ana mukoma wane misikanzwa wakaita misikanzwa. Wakaita misikanzwa ndiye aziva kuti mukoma wangu anga aine misikanzwa makore 30 years ago, akatokonzeresa kuti kukutawanikwe mwana ende mwana wacho wakatogara zvakanaka musha mawo, they are in peace. Saka he has a truth that he knows about this family that is in peace. But this truth, if it's spoken, is going to remove the peace and cause chaos. Ndo mabatiro andaita nyaya mawira erikuita. Now, umbava wanga rutsanangura kuti kumaongwe kwandinobvawo zvakare nekwamunobva gomba rina mwana and so on. Misha dai kunzanzi misha yose yaifamba ichipa a paternity report kuti uyu ndewe kwatsikada, uyu ndewe kwa makombe, uyu ndewe kwa gumbo. Yeah, I think we would have a lot of problems. Okay. Yeah, maybe pamwe the discussion yoda kuburitsa pachando discussa kuti pane certain knowledge here inonida ku, is it meritus to then share that information. All right. Kana kuti kana isina any value that it brings, what happens to it, particularly since we are shoners. Yeah. And babauta na makombe mzaya angataura chiti aisinyaya diki. Aisinyaya diki rinokuti yazizikanwa kana inonzi nyaya hombe inenge yakaita sei, inenge ine repercussions akaita sei. Boss kwatakutoda kuenda ndokwakunovhura nyaya hombe manje kwatenge tiri 30 years yaita kunge isiri yakatovhura papasina nyaya kwatauda kutoenda ndokwakutozovhura hombe manje. That's kana yavhurika zvozodini manje. Nyati, you stole words out of my mouth. Right. Topic redu iri kuti mukoma wangu akavhura hombe. But truly speaking, like Nyati is saying, munhu ari kutivhurira hombe panapa ndiye munhu anyora tsamba muning'ina ndiye ari kutovhura hombe chaiyo, ndiye avhura hombe manje. Saka muri kuti uyu muchinda uyu ndiye atovhiringidza. Because for 30 years inzwa clearly from the story 30 years vanhu vakamitisana ndo vaiziva. Murume ane mudzimai akamitiswa haasi kuziva kusvikira afa. Hama dzemudzimai akamitiswa hapana anoziva. Hama dzemurume akafa uyu no, hama dzemurume akamitisa hama dzemuning'ina iye ari kunyora tsamba hapana anoziva kusvikira last month yachiziva, including mwana wacho akabuda as a result yekumitiswa hapana anoziva. Muri ipapo even iye uinyakufa uyu haatombo akafa asingazivi. Saka ari kuvhura hombe ndiani, ari kukwadabura a can of worms ndiani. Gono waruma vanenge vari kusuggesta sekunge gono muchida kutaura ipapa varuma vari kutange vari kusuggesta kuti what happens in Las Vegas stays in Las Vegas. Ndo zvinenge zvida kusuggestswa nevaruma. Pane zvavari kutaura ndiri kuzvinzwa uye ndiri kurerekera kupfungwa yataurwa naHombe yekuti gomba harina mwana kana kweduwo tsumo iyo iriko yekuedza kuva nepeace. Gomba chigwe wamwatizi gomba tichikutaura kubatsire mabudya gomba seizvozvizvi iye yuyu akandotora mukadzi wemunhu igoro gomba iroro nekuti andotora mukadzi wemunhu asi mudzimai wake oitisa mwana wakangwetsa mwana akaita hit and run kawo haana kutora mukadzi haana kutora but aiwa tiri kutaura kuti kutora in the sense yekuti akandorara naye mukadzi wemunhu asiri wake saka anonzi gomba nekuti haasi murume wacho saka ndo rinonzi gomba. Right. Saka inda ndichida kuti ndoda kutarisawo pfungwa iyi ndichiti iye murume uyu nekuti ataura kuti mukoma wangu haazvizivi
chaasingazivi ndechekuti akaitisa mwana here kana kuti chaasingazivi ndechekuti inini munin'ina ndaakuzviziva ari kuti mukoma wangu haasi kuziva kuti ndiri kuziva nyaya iyi asi iye mukoma anoiziva nyaya iyi it appears mutsamba macho mukoma kuti vanoiziva ndazosummarize but ndo zvazvekusuggest if I can read that portion saka inda ndichida vachitarisa mustaura inda ndichida kutaura ndichiti inini mubvunzo wauya mupfungwa dzangu nekuti idare kai ndekuti iye murume uyu munin'ina uyu azoziva nyaya iyi after 30 years aiona kupi yabvepi kuti azova nekonzeni aiziva obva ava nekonzeni iri kubvepi audzwa nevanhu vana akataurirwa nemaneighbors akatotsvaga nepicture yemwana ndokubva awana evidence unogona kuenda kufacebook hanzi ndikanareti iri kuti hanzi ndibatsirewo kuti mwana uyu ndomuzivisa sei. The mother is also in a dilemma kuti wodii. My brother is not even aware that I know this issue and I'm willing to do anything kuti mwana uyu azive dzinza rake. Right. Saka inini pandoda kutanga ndepekuti ipo iri iguhwa kai hapana mafacts panyaya yake nekuti akanzwa kana matauro pandabvunza kuti akanzwa kupi mukati pamwe Facebook pamwe akanzwa nemaraini saka haina chaipo akanyatsobata kunza kwamai vari kungoti hey ndakamborara nemukoma wako but hazvina hapana proof yekuti mwana uyu ndiwe mukoma wake kokufanana kufanana unogona kufanana driver webhasi kana conductor havana vakafanana mudoni samaita vanofanana chaizvo kana mukadaro vanhu vari kurarama mukati menyika ineya vangani vedu panapa sedare vakambofananidzwa neumwe munhu even unotoziva takawanda tese unonzi iwe ndiwe nhingi here pane umwe murume I can't mention the name unfortunately he is now late waitonzi makafanana zvekudaro ina I remember mai nini vangu vachiona someone kuHarare hospital zvikanzi munhu andaona aine nhingi mwana wangu ndamuona ari kufamba neumwe ndinhingi chaichaicha saka kufanana haisiri ndo rinonzi guhwa ngatirege kumbopota inini Michael Rugube Ngwaru ndakasenza muSouth Africa for over 5 years. Ndakasvika East London eyo nengo dzeko dzikati handizivi kuti tingaita sei kuti tikusanganise naElder Ningi. Mafananiro amakaita pastor mune typical features yokuti it's very difficult mufanana womwana but nemurume yeye wiko makafanana zvokuti tingaita sei kuti auye pana mumbosanga. You guys must be brothers. Are you getting the point? Now ini mudhara wangu akamusenza kuSouth Africa saka kuti nditi mukoma wangu here munhu uyu kana kuti ndiani but ndakangotora point yekuti vanhu vanodini hawo vanhu vanofanana sho kuti ndichiti manje Lizzy regani bondo kemba East London FBI ndione kuti mukoma wangu ndigotanga kutsvaga family tree yake kuti wakabva kupi and I think kuvhura Hombe kune zvimwe zvokuti you simply accept takafanana no it's okay maybe kungofanana kwevanhu asi kuti ndichizotora interest manje it's okay kuti uyu akazodini akazoona the truth kubva kune mai wakadimita. What if dai zvenge zvisirizo and watodena nyaya waenda kune vana vanin'ina I think it's too much. So are we now saying that rese takungotaura iko zvinezvo anenge achida kutaura saka tiri kuti here isusu munhu ukawana chokwadi kune chimwe chokwadi chauri kufunga kuti chokwadi over what kune chimwe chokwadi chiri too late here kuti nguva yafamba. It's a good question. Panyaya iri panapa iyi mai wachiripo vari kurarama pane vamwe vana vachiri kurarama wemurume uyu kana zvichibvira ngawaende kuna Mugabe ondiitwa DNA musati mataura zvakawanda but the question yendingawe nedambudziko nayo ndeyekuti uyu wacho uyu ari kunzi ndiye mwana wacho anobvuma here kuenda
kuenda kupi ku DNA. Okay. Ipfungwa dzavo. Yeah, ndutaura pfungwa yepadare. Because you can't conclusively say ndizvo kana mai wakataura. Munzanaka. Yeah. Because baba wasati wafu wairara namai yavo. Iyewo gumba rumeri rairara onani namai yavo. How do you then rakati mboti alright. Wakuda kuti wandotaura kuti mukomana iye muchinda uyu anonzi ndiye mwana wacho. Oti kana mazoziva kuti ndiri mwana wewawawa zvozodini? Ndopane nyaya ipapo. Muda kwachivha chi anokubvunza izvo. Pane imwe pfungwawo inogona ndobva ndaya pana doko. Let's answer the question. Is it pane chokwadi here chiri too late? Pane chokwadi here chiri too late. We want to hear answers to that. Honorable Hombe. Aiwa, chokwadi chinongoramba chiri chokwadi. Saka uyani basa kuti chauya rini. Ichokwadi kana chiri chokwadi ichokwadi chete. Saka tomudzivisa here kufambira nyaya idzi. Aiwa, atingamudzivisi but manzwa aenda mati aite process ye DNA. Aite process ye DNA. But mubvuno ndazoita ndewekuti iye wacho ari kunzi mwana wanhingi uyu anobvuma here kuenda ku DNA. Thank you. Regatende pana doc ndo ndaya pana Gono. Ndozoenda pana Nyato ari kuti no. Pachivanhu normally zviriko ndezvekuti kana usina blessing kana kuti chikomborero chababa vako veropa upenyu hwako haufambi zvakanaka. Saka ndo ndatotaura kuti ndosaka ndati pachivanhu. Saka munhu anobva kuchivanhu akanzwa izvi kuti pane nyaya yakadai vanototi ngapatorwe matano kuti paite reconnection yemwana uyu nevedzinza rake kuti awane package yezvikomborero zvake. Otherwise unogona kubuda mumba achiinda kunoshava kana kunoshanda onzi pamwe zvinhu zvake hazvisi kumufambira zvakanaka nemhaka yekuti haasi connected neveropa rake nevedzinza rake. Saka pachivanhu nemudzimu yake it will become a necessity yekuti chokwadi chibude pachena, zvinoitwa zviitwe kuti mwana uyu adzokere kuneve kwake. But handisi kutaura zveBhaibheri ndosikatati chivanhu nokuti vanhu pavanopinda muchechi vanenge vane kwavabva. Saka kana uri munhu mutema uchibva uko pane zvimwe zvinogona kusaririra. Doc, thank you so much. Doc, ndichazoda kudzoka to you na coach kuti so are you saying nyaya yekutsvaga dzinza haina basa? Keep it right there. No. Right. Ini ndanga ndichida kuti nditi inini ndiri kunzwa zviri kutaurwa namunhu watogwa. Ende kwandiri ndiona kuti ndo panoti vanhu ipapo. Baba vakanzwa kuti mwana wavo amitisa somewhere. Ndakagara panapa. Right. Ndoita mwana wangu onzi amitisa somewhere. Asi ari kuramba mukadzi, ari kuramba nemwana. Inini sababa vacho. Baba vemwana wangu amitisa. Ndoti hunzai mwana wemwana wangu ndichengete ndichiri mupenyu. Ende izvo ndo zviri very common. Kwedu kumusha uko. Vanotonzwa vakanzwa kuti aisenza kubhuruwayo. Asi zvakakai ndine umwe munino wangu anga aisenza aisenza kugokwe. Ndobva anzi ane vana vake ikoko. Indakatotumwa kuti enda kukaroi. Neutanzwa kuti kune mwana wemunin'ina wako ari kukaroi. Undomuona. Kana zvichibvira ngauye kuno kumusha timuchengete. Haafanirwi kutambura isu vana baba vake tiripo. Saka nyaya yedzinza yechivanhu yakakosha. Kuvanhu vatema inokosha. Ende inyaya inokosheswa panapa tichimhorosana toti inini ndiri gono chirandu. Ukanditi nyati ndoti ko zvambobva nekupi kuti unditi nyati. Muri yazozvinzwa ndo kukosha kwazvo, ndo identity yedu. Ndo inonzi maZimbabweans sevanhu.
Saka issue iri apa ndeyekuti iyo togona here kuti pane chimwe chokwadi chetokugona kuti for the sake of peace ngatichingofushira tongoenda hatichirege kuchifumura nekuti kachifumura zvinokonzeresa kumwana nemudzimai nababa ndo paane nyaya manje. But kana pari patsika dzedu chaidzo hapana pari too late kuti chokwadi chibude pachena kana chazivikanwa. Otoziva kuti uyu akakurira hedu takamurera mwana wedu tinomuti ndewe kwaMupunga asi ndewe kwaNyati. Muri kuona paita regetwe ndoziva pamuri yako. Okay. Ndaita some discomfort. Uyu ari kufarira stereki mwana nditi. Uyu muchinda. Ari kufarira stereki mwana waMukoma. Ari kufarira stereki. Ada mwana waMukoma kupinda Mukoma wacho. Point. Ari kubuda mwana waMukoma wake zvakanyanya kupinda Mukoma wacho. To the extent yekuti is not even worried nemhosva yakaita Mukoma wake. But I think I'm prepared. No. Wait. Yeah. Mukoma vapinda musha mevanhu. He is not worried about that. He is worried about mwana product. Nyaya itori papa yandiri kufungira kuti akafanira kuti anga afunga ndeyekuti how is he going to deal nekuripidzira mukadzi wemunhu akatorwa. And how is he wanting to deal with that? And knowing it, is it all truths that we know that we should go out and parrot? You know what, even that's the point. Ukaziva kuti if I knew what my mother okay, it's truth, it's established. But does that then give me rights to then take a pulpit and preach my mother publicly? It's a truth. So there are certain things that we all know and we've come across, like Wampunga said, that have no value in chasing up. The verse that we renga kutaura kuti kana paine mhosva nechichichichi, if he has some discomfort, we are another one of these people. Havana kukanganisana. Munhu ari kunakirwa nekuzoona vanhu vakutambudzika ne-truth that then is put out. He will take joy and excitement because he has nothing to lose in reality. In saying kuti Mukoma wangu makadai, he has nothing to lose. There's going to be a family destroyed. Maya vachisina pekugara, mwana uyu haachazive kwaari kubva, Mukoma wacho is in discomfort. The whole community is put in disarray because someone has discovered something that has nothing to do with him. I'm not saying that we need to necessarily condone wrongs that are done by family. I'm not saying that. That's where I was coming. But surely can we then go and say, I want to discover. Can you really go to that extent? To then really discover simply because you want to find the truth and you want to establish a line of thought. I think ngatitsvage mari. Ngatitsvage mari, ngatiende kubasa, ngatiende kuchikoro. There are certain things that are really of no material benefit and value. My final question would be kuti ndeopi musha even pakati pedu usina mwana usina kuchengetwa mwana who is not necessarily blood and flesh wemumusha imomo. Vanganoona sisi wedu watakachengeta vazukuru wavo tichigara nana tete wedu vakatokura vachitopiwa mazita ekumapisha kwedu. Did we really then go and say kuti we want to find out the truth? Let the truth be known. Is that being socially responsible? Thank you. Thank you so much, Nyati, for that contribution. Thank you so much. Ndenda kuti hama dzangu yataona Mpunga yekuti mwana amitisa musikana iyoyo yakareruka. Iye haina kureruka. Inyaya takagarira panapa haina kureruka. One, Mukoma uyu akamitisa mudzimai womunhu next door. Izvo ndo zvaanofanira kutanga kufunga first asati afunga nyaya yemwana. Kuti hama dzacho dzikazoziva kuti uri kutoya nenyaya iyi, iye mwana wacho asati aziva, ko paachazoziva mwana uyu kuti
Murukwe even daipenge pasina mwana. Even daipenge pasina the product kuti paita mwana. The fact kuti akatopinda mu bedroom remumwe. Remumwe. How do you Papa ninyaya. Look, ngatimboona kuti kana mazoda kuzviita at the end of it all, what are you trying to achieve? Chari kuda kutry kuprove because this man when he wrote this letter to me akazondifonera tikatova neconversation. Okay. And he said mukutaura kwedu ndakaona sekunge it's coming from a good heart. He's trying to help kuti uyo mwana uyo ari kunzi ndewe kwamudone uyo anofanira kuziva dzinza rake. How do you do it? So what steps can we take kuti mwana uyu azive tonyarara here mwana uyu achingonzi ndewe kwamudone but mwana uyu ariwe kwamupunga. So maybe nyaya iripo ari kuti tikumubetsera here tizo no iwe chitangataura nemukoma wako tozoenda kunotora mwana wedu tochimari mwana wenga achiziva ni kwamudoni. Indwa ndataura ndati nini kuti ziwe factual handitika DNA. I hear you. Yeah. Mukoma nawo yanobvuma iri kuenda kuDNA anoti iDNA yekuti ndidini. But mimi humba muri kumutiviga chokwadi. Chokwadi chipi chacho? Chandiri kufunga ichi. Ndechake chokwadi ichocho. Aiwa. Now regeti kwenda pada. Regeti munozopinda. Munodzoka. Thank you so much. Yes. Truly speaking, it's a dicey situation. In a head in a tail, in a both sides, and depending kuti muda kudzingirana ne goal ripi, it will decide kuti toitamba sei. Inindri kufila kuti pane imwe tsumentorwa nevarungu yekuti yo let the sleeping dogs lie. Andirika aikona kumutsa imbwa dzakadini hadzo dzakazvirarirwa dzinoruma vanhu ine dzinogona kukuruma dai kuri kunzi mukoma ari kuuya kumuning'ina kushamwa ndakamitisa ende ndine mwana ndoda kuti mwana aziswe tingaita sei yakasiyana nyaya iri kudenwa nemuridzi wayo. Are you getting the point? Kana kuti mwana anokwanisa kuti through social media or mukudyidzana nomwana ndakanzwa kuti nini handizi mwana wekwandiri ndiri mwana wekuko. Mwana ounza nyaya yake is something else. Kana kuti mai wakamitiswa wakuda kuti takamboitaura pana hanchagone kunyarara regai ndipe mapasuro aurizi kwavari zvino iwewe with all good intentions. And I think that some good intentions that have a bad intent. Yeah. Could aruda kuti azadze kuti zvigwera because like Hombe Nyati was saying, can you imagine the social disruption that will happen to a lot of links? So basically at the end of the day, pane mwe nyaya ndakamunzwa yekuti izvo hanzi truth must be caring and the truth should be redemptive. If the purpose of truth is to destroy, that truth is in the hands of the devil, even with good intentions. Ndoda kutenda kochingwaru nekutaura kwavaita. Ndofunga tambobvunza mubvunzo iwoyo wekuti murume uyu akaziva sei. You remember that? Yes. Saka I think in our approach yekumubatsira ndoda kuti tiise mumipanda. Handitika? Kuti kana mwana ari kuti ndiri kutsvaka baba vangu ngamubatsire tomubatsira takati nekuti tine imwe information yatisina isiri mutsamba. Exactly. Saka ndoda kutora point iyoyo yekuti alright tatomutaurira kuti look apa tatomupa advice. Point number 1 tatomutaura kuti shamwari kana pasina ane dambudziko ziya zvakadaro ngatichimove on. Tichienda pakuti number 2 ngatiti iwewe mwana akuapproacha aziva kuti dzimwe dzehama dzako ari kuTokyo ukabata bamunini wako vanokugadzira nyaya dzani then approach yako chitanga wakadai.
kana kuri kuti mai vaakataura navo vatoti handizi kuti baba munini mandibvira nepi ndandichitoti ndicharasikirwa nedenga nepamusoro penyaya iyi zvino zvamatouya kuriti rwangu chindibatsirai hodai. Saka I think ndo mabatiro atinogona kuita nyaya yedu kuti tiende mberi nekuti tatowirirana tese almost sedare kuti kune dzimwe nyaya dzatisingagoni kutsvara tikasvika pasi padzo ende even tikasvika pasi padzo hazvina zvazvinotibatsira even zvatataura zvekuti zvakanaka kuziva dzinza rako but vangani vari kurarama mumadzinza asiri avo vachitongorarama kusvika vafa especially takutaura element yechikristu semakristu kuti look zvimwe zvacho zvine chivanhu chakanyanya kuva so complicated chokuti hatingaregi ropa redu riri kwakati nekuti zvinozodai vadzimu havazodai kana tisingazvizivi hatifanirwi kuzvifambira saka ndanda kuda kuenda pakuti mwana ari kutsvaga baba vake ngatimboti zvakadaro this is an assumption haina kunyorwa mutsamba saka kuri kuti zvakadaro manje ini ndinofunga kuti ngaatange aita conversation nemwana nemunhu ane dambudziko nondiiwo ari kuda kubatsira nekuti mati muningi nawo regai ndimbopedza gono kuti muzotibatsira zvakanaka toda kuisa in context because let's not overbuild scenario. You get the point? And give detail notinetsa. Somebody very clear. Mwana uya haasi kutomboziva haana agenda. Haana agenda. Rudzi rwekwake hapana ari kuziva. Baba wake boye wachi mukoma wake. Mukoma wacho haana agenda. Haasi kutomboziva kuti kune nyaya iri kutambwa. Uyu mukomana uyu bamunini nawo ndo ari kusvetuka from person to person ndo ana agenda yedzinza kwete vanhu vesavo saka tomubatsira sei munhu uyu ari kudzingirira nyaya dziri kudzingirirwa newaridzi wadzo I think ipapo coach tapedza matopa anza ende tiri kubvumirana sedare kuti siya zvakadaro usatanga hombe usingakwanisi kudini takuda kuchienda mberi nawa discussion because I believe kuti madiscussion edu anobata nyaya yauya iri specific tozobrodena ndo kwandiri kubva ndiri because tikati hatidi kubuild chiregezai kumutarisa chitarisai ava ndo vakakosha mufundisi tokukurukura indiri kufunga kuti kana zviri zvekuti kune anetseka ari kuda kubatsirwa ndo paanotangira nyati vandibvunza kuti anenge achiuya sani as a well wisher ini ndinogona kuwana munhu atori nenyaya yendisitombori asiri hama yangu zvaari kutaura kwatiri hatisi hama dzake ari kungoenda kudare kuapiro kuti wedu wendodiniwo kana ndiine nyaya yakadai saka ndofunga tofanirwa kutora with that line kuti kune vanhu vanogona kupa mazano but vasiri ivo varidzi venyaya ndombomira ndakadakuenda pana dhoko wanga watinyararei for too long dhoko ndimatanga nyaya yedzinza dzinza harina kutsvaga dzinza chihedheni here hachisi chihedheni nemhaka yekuti mubhaibheri mutori nemalineage akatowanda even jesu une lineage une dzinza rake kuti baba vake ndiani mai ndiani zvichidzokera kumasure saka chinhu chakatokosha chedzinza but kana zvochitorwa zvisingabvi mubhaibheri zvedzinza tingati muchivanhu ponzi aiwa nokuti chivanhu hachitendi kuti munhu anofa but chinoti munhu unochinja adresi onotanga kurarama ari kune imwe nzvimbo saka kana vabereki vake nemadzitateguru ake uyu mwana vakafa asi vachirarama kune imwe nzvimbo but mwana uyu ropa ravo riri musango unenge achinzi haana chikomborero haana chaanoti unonovhima ochibata uye chaabata chinenge chichivhinza haana chaanobata achiramba anacho zvikatora engol iyoyo yechivanhu isu tiri makristu zvinobva zvapikisana nebhaibheri but tatofanira kuti tinzwisise sevanhu vatema tiri kubva ikoko
but taponeswa munani muna Kristu Jesu zvekuti simba rezvinhu izvo zvemweya yemadzinza hazvichina simba pamusoro pedu nekuti tava munani muna Kristu Jesu. Advice yandingangopa munin'ina uyu ndeyekuti aisafanira kumanya kunotaura nemukadzi uyu nevamwe vari kutaura navo vose ava vakazotuma picture kana kudii, aifanira kutaura nomukoma wake kuti relationship yavo maybe haina kuda zvakanaka. Panotaridza kuti maybe pane some problem paukama hwake munin'ina uyu nemukoma wake. First port of call yaifanira kuva nayo ndeyekuinda kumukoma wake kuti ndiri kunzwa zvakati imi munoti kudii. Then from there zvozoinda kana kumwana kana kuna mai vacho kana kune vamwe vanhu vakawanda. Sevhesi yataverenga pana Matthew 18 yati kana hama yako yakutadzira inda iwe unoidini unoiona. Kana yakakanganisa, we are taking it as a principle. Inda unotaura naye uyu ari more closer to you than for you to start nevari kure avo. Panounza suspicion yekuti ukama hwemunin'ina nomukoma pane zvisina kumira zvakanaka. Ndisandaenda pana Homba ndowandaya pana Nyati iyadeuka haana kuenda kuna mukoma. Toita sei? Ngachiinda kuna mukoma wake. Kana nyaya yochibva kuna mukoma vawirirana kuti todini, then irogora kuzodzoka. Inga ndopenda taura wani paya kuti mukoma wake achiri mupenyu, mai guru wake wachiri chifuti mupenyu. Mwana uyu akaitwa in sin, by the way, mupenyu ndokuti akaitwa in sin. Mukoma uyu akapinda mumusha mevanhu mataurwa naNyati. Get the point? Izvo zvingarege kukanganwa, because this is very critical stage yekuti akapinda mumusha mevanhu. Now how do you claim? Ndambotaura ndikati murume uyu asati afa airara nemudzimai wake, iyewo ndobva apindawo. How do you solve that problem? How do you apa tiri kutaura wakafanana, hapana asi kuzwa kuti is it the same blood? Dzinza rakakosha here? Rakakosha kana raitwa nemuto waro, rakakosha. Iri harina muto wakanaka here. Saka sema Kristu yaude tosiya mukomana uyu because he is feeling, let's say kuti DNA yati ndewe kwa ayo kana waenda ku DNA tomusiya ariko. Hold on, kana waenda ku DNA hanzere wotangira ipapo iye zvezvo awasati kuti achidzoka kudzinza rake. That's okay, no problem. Sorry, Samantha. I don't know. Just a little angle. I don't know. I don't think we need DNA. You know what? Ngaataure nemukoma wake. Inde ndupa ezi supposition. Okay. First, mukoma wake achiri mupenyuka. Ngaandotaura naye. All right, thank you. Nyati. No, it's okay. Yeah. A couple of challenges ndiri kuita ndedzekuti one, family iri kubva, sorry to use him a direct response kwaari kubva iye nemukoma wake inenge family nemusikanzo, andiri mukoma wake akanganisa mhuri handitya and tiri kuvhara maski. Yeah, mukoma wake akanganisa mhuri pakakanganisika, it's given. Iye aruda kundopamhidzira futi zvakakanganisa nemukoma, hapana chirombogadzirika akutondopamhidzira a bigger problem pane kukanganisika kwakaitwa. Number 2. Number 3, Hombe vari kuti mai guru, vari kuti mai guru havasi mai guru, mukadzi wemunhu atori kumba kwake. Mai guru atori koko vachatonzwawo news idzodzi wotokanganisika even further. I stand corrected and I know kuti panapa we have a lot of mabhuru angu vakuru kwandiri.
30 years haasi makore mashoma. No, akawanda. 30 years haasi makore mashoma. Mabvunza kuti dzinza rine basa redzinza ndo matinodzidza. It's a family structure, a family unit. Matinodzidza ma-values edu where we learn our customs, our tradition. Yeah. It's the family unit that bonds us together. Kana paita function tinorwirana tobatsirana todi together. Yes. Munhu aitwa socially brought up by wekwangana. Okay, we won't use names because one wakaterera. Wekwangana andika. And now takuya after 30 years on and saying kuti all that you learned is rubbish. Now we need to start reorienting you in a new direction. Pane wani mazita wana. Exactly. Okay, thank you. That is very difficult. Yeah. That is very difficult. I've witnessed and I've understood kuti kune vamwe zera ramukoma gono. Who somehow vazongozwa ngoti handisi gono nditori maposa. Kana kuti handibvi kubhikita ndobva kwarusapi. Ndobva kwarusapi. Whilst it was an exciting truth or a confusing truth, but it never really amounted to anything. Kune vazhinji vandiroziva. Vakaedza kundozozvitedza kundoti right ndakusiya kwandakabva kwose kwemakoro ndakundotanga panywana. Mundibatsira waro. Vazhinji vacho vakaenda kumisha minyowani ka. Vakandoona kuti havafiti, havagamuchiriki, havagoni kunoita upenyu hwavari kufunga kuti hunogona kuti huite. Kuti vadzoke kunoku kwavabva kuno futi havachagona kudzoka because they've been labeled. Saka this truth patambotaura paipai haina really any merit. If anything, it's just going to give muridzi a problem. They are trying to kundorara zvakanaka. The rest of us will be in problems and in tatters. Exactly. Achagona kurara, achagona kusolve anything, including wacho ari kufunga kuti ari kubatsira is in worse problems. My identities. Kana zita riri kuchinja, imagine kuti ane ma-certificates zvese zviri kuchinja. Thank you so much. I see Nyati is becoming angry. Siyana now. Sure ndiri kufamba nebhora. Kuma flanks. Muchingorova kudaro tobva tazouya pana gono. Takurova tofinalize. Yes. Chipedza nyaya yedu tobva taivhara. Yes. Inini hangu surprisingly ka. Ndoda kuchoose kuti maybe discuss what we think ndo nyaya chachayo. But inini handifunga kuti ndo nyaya chachayo. Looking from another angle. This nyaya chayo ndekuti muning'ina uyu looks at his brother as an idiot. Iye mukomana uyu anona mukomana ke riri benza atonyora mutsamba ndokumbira humba musazotuke mukoma wangu ndozoti ibenzi. Saka now hatinonge tambozvikurukura that point yekuti humba musatuke mukoma wangu nekuti mukoma wangu ibenzi. So in other words ka kuenda kuFacebook nekutsvaga mapicture akafanana nemwana uyu nekuzotumira kuna maiguru kuti ndionerewo picture iyi. Mumwe mwana wamaiguru obva kuti ndiningi uyu and so forth. Iye ozobva ozoenda kunenya kumitiswa and whatever. All he is doing it on behalf of an idiot, someone who cannot think, who cannot be consulted. Ndiye ane mwana uyu ane 30 years arora, ndiye akamitisa. Iwewe you come in the picture after 1 month over an issue of 30 years. You want to play wise. Ndiye wakangwara, ndiye unoziva, ndiye wako. You avoid. Saka benzi ndiyani. At the end of the day, benzi nderipi. Sorry, coach. Sorry. Tine vanhu vari kupindira, wanoya muhukama mudzimba dzevanhu, wotora nyaya dzisiri dzavo, wotanga kudzidzingirira. Now we have family divisions, we have divorces because of people vanotarisa zvinhu, wotora nyaya woita yavo and avoid one wanofanira kuudzwa kuti mukoma ndiri kuona sei munoona sei. No, this guy is not wise. Thank you, Maita. Your conclusion. Inini kupedzisa kwangu ndingangoti hamai kuibatsira kwatingaita kana kuti kwandingaita ndekwekuti ngaaende kundoona mukoma wake.
Ndio panotangira nyaya vanhu vechirume vese. Mukoma ndakanzwa nyaya yakati. Mandizivi kuti munoizivawo nezvo. Pane mukoma anogona kuti hongu muningira ndo vochitora wisdom from his brother. Ndo panotangira nyaya. And number 2, kutotaurawo kurudhende rwevanhu vazhinji vedu panyaya yataurwa nakochi yekupedzisira iyi. Ndekuti pane dzimwe nyaya dzisingambofi dzakapera kusvika Jesu auya. Dzemuupenyu dzetisingagoni kugadzirisa. Saka dzimwe dzacho ngatiyere zisaizi kuona kuti ndinodzisvikira here. Because dzimuri munoona dzingava idzo nyaya dzeidentity idzodzi dzekuti dzinza rakakosha. Yes, rakakosha. But paripo pangu pousingachagoni kuti undidzorere pandari panapo. Wakuda kutanga unditaurira pamusoro pababa vanyuwani nekuti baba vangu vanga vasitori vekwaMpunga. Ivo vacho mai vavo vakazobva ndo zvinokonzera such trauma zvekuti upenyu hahuraramiki. Saka let's live within the parameters of what we can manage. Zvandingangotaura kune murume uyu nekune vamwe vanogona kunge vachisangana nenyaya dzakada kufanana nedzidzi. Thank you so much. Nyati. Ini ndoda kungotaura kuna bamnini kuti pursue peace. Ita kuti vanhu vararama upenyu hwavo in peace. Idzi nyaya idzi bamnini hadzisi dzenyu idzi. Siyanai nadzo. Kana mazofunga kuti maybe pamwe you want to exploit, I think ndo advice yamangatomupiwa. Wokumba kwenyu ndo amungatoenda kundokurukura nayo. Paakatoenda kuna mai guru akanga atoenda kusiriku. Kuna girlfriend ya mukoma wake, if I could use it loosely like that. Andi my guruba. I think what ndize kare kazvungu. Maybe pamwe hachatozivana. We are kuziva. 1 month kaya. We are kutoziva. Andorwa kuti they are no maybe in that relationship zvakaitika. Akatoora yes. Ndezve kare. So and I think what's critical is what there's a family that is in peace. It has nothing to do with you, if I can be that crude. I think let it lie. When it knocks at your door, deal with it. Move on. Nyati. Humba. Nganditaure kune muchinda wa nyora uyu. Kumbarume harina mwana. Mukoma wako iwewe haana mwana apa. Ngatimboti une mari, you want to do everything sokutaura kwaita. Wondodena nyaya iyi kune mwana iye woda kudhila naye uyu ane 30 uyu. 1 ane mhuri wane ma-certificates iyewo kana akaenda kuchikora ane ma-certificates. How do you then want to solve it kuti wauye mumhuri yekwenyu mimi at that age unotangira papi? Thank you. Zvimwe zvinhu zvokuti wakagara unoti iyi Kilimanjaro enda akukwira and you can't. So ndiri kuti kwauri mfaname siyana nenyaya iyi peacefully. Kana wada hako kuti unge uine knowledge about it usingazoendi nayo further, go and approach your brother and say but zvandiri kunzwa izvi zvakamira sei. Kana vati ya mukoma wako akati ya ndakamborara namai avo saka zviri kunzi pane mwana. Zvozvi pane mwana, what are you planning to do nemwana wacho ane over 30 years? Thank you very much. Kana mabvumirana then you take it from there. But ndiri kuti uri kuedza kukwira Kilimanjaro mountain haikwiriki. Yes. Today I shook your hand. For the first time. Yes, munhu watogwa tobvada pana pastor Akavhura. Ini pfungwa yangu yandoda kuti ndipe munin'ina uyu ndeyekuti it's not every hill that is worth dying on. Calvary Jesu wakatifira ipapo zvakanaka. But aungati kana ndangowana chokwadi ndinofanira kutofira chokwadi ichocho. Ende kana chiri chokwadi, truth without love is dangerous. And love without truth is also equally dangerous. So if you are to pursue it with love. And the love inotanga ne the one who is closest to you, your brother.
not kwawamanya kwose uko uchiinda. It's like you are trying to expose your brother. Exactly. Your relationship naye haizobudi zvakanaka akazoziva kuti wawatoenda uko ukaenda uko ukadai ukatora mapicha ukazodai. Izvozvo hazviumbi ukama. Ndo shoko rangu randingataura kwako. Hey, coach, our last parting words. Takambokurukura nyaya pano Padare hama dzangu imwe ndombi shiyadzo iya apa pavhurwa Hombe iHombe. Regai ndikwerete mashoko kubva kuna Gono nekubva kuna driver wedare redu kune wedare rineri yekuti yatodeuka kuti tichaigama kuti haichataurike I think we are past that stage. Because patone wakawanda mumhuri wakutoziva kwamaiguru nevana kwamaiguru vakutoziva nyaya yacho. Uyu kumitiswa akutoziva nyaya yacho kana akamboedza kuiwiga haichawigike because yatopa chena. And possibly ichatoya kumudzimai weMukoma kuti iwe kune nyaya iri kutenderera mumacircles mati mamboinzwa ichatosvika. Saka ini ndoda kutora hungwaru hwedare. I want to endorse dare kuti izvo shamwari kusati kwaedza chitomhanya neusiku undoti Mukoma ndakavhura Hombe mochitoipika from there. I think seek your brother's understanding, tolerance and understanding mochigama from there. To the rest here vanoteerera program yepadare sezvambotaurwa zvakare naGono kuti nyaya dzinouya introduction to help society. Ndekuti vakomana munhu ane nyaya musazouye kwaari mamuparaura mamubvisa hembe publicly mozoti taakuya kuzokubetsera. Idi ndo nyaya yacho. Nyaya munenge makutodhila nyowani ndeyekuti why have you treated me like this other than zvaakaita. Saka weduwe Matthew 18 ari kuti kana paine munhu akakanganisa muone privately. Ndo panoti matimimi start at the lowest level. Ngatidzidzire kuona nekutsanya maziso. Muromo tomboisa matomu. Reflect and find out kuti what would be the best way possible. Kana chibvira consult privately newamwana kuti how best can you play nyaya yakadai so uchita ari masinari wopiwa hungwaru hanzi pane ana chipangamazano wakawanda nyaya dzinofamba zvakanaka. Iyi kai muning'ina hauna kuconsulta. You are rushing because une mari and you think you are wise, but I think be humble. Rega nyaya and take the story back to the owner. Mukoma ndane nyaya, let him drive it from there. He will seek help. Don't help him without him asking you to help him. I think ndo pane nyaya pa. Toda kutenda vateereri nenguva yatava nayo. Ndazongoona kuti dare zveshuwa iri rakaoma. Yes. Unogona kutouya nenyaya yako uchiti uyo ndiye avhura Hombe ozona kuti iwewe ndiwe watovhura Hombe. Of course. Ndo zvandatoda kuti saka nyaya yacho yatotena ndo zvinoita dare kana ndo dare racho. Dai Mwari vakukomborerai vakuchengetedza. Mino munozvionawo sei sekutaura kwataita pano mukati mekudzidza. Ayo dare toda kupinda chikumbira Gono tivharire nemunamari. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, taatiri kukurukura nyaya dzinowanika rutivi runo rwedenga. Chatinokumbira ndechekuti kuhama dzatataura nadzo kwadziri, kana paine manzwa atataura anogodora handiyo intention yedu. Intention kuvakana murudo kuburikidza naKristu Jesu. Toda kunamatira mhuri iyi. Toda kunamatira vese vakapoteredza nyaya iyi kuti muvatungamirire Mwari kuti zvese zvaitwa zvapera vaoneke vaine rugare nerudo mukati medzimhuri. Nekuti izvozvo ndo zvinoita kuti tiponeseke. Chibatsiraiwo kunyange vateereri vese
vane nyaya dzavanogona kusomera panyaya iyi yatakurukura nhasi, kuti takamboiona kwedu, takamboinzwa kwakati, kuti vakwanise kutsvaka ungwaru kubva kwamuri imi Mwari, muri mupi wemazano chaiwo chaiwo. Isu sevanhu we may err, but God you will never err. Zvese zvaitwa zvapera, tionekwe tiri vana venyu vakamirira kuzoponeswa muzita raJesu muponesi tinonamata. Amen. Amen. God bless. Thank you. Kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.